chaverenga muchishona rinoti tibatirei makava maduku anotadzira minda yemizambiringa, nokuti minda yedu yemizambiringa yotunga maruva. Amen. Manheru ano bhaibheri munyori ari kutaura pamusoro pemakava, asi haana kuperera pamakava, anozoenderera mberi oti makava maduku. Ndo pakanyanya kundibata parugwaro rwamavadikani. Ndikati the reason yamboita kuti atange amenshena nyaya yemakava, but ozosimbirira oti aiwa tibatirei maduku, zvichireva kuti pamakava maduku apa ndo pane nyaya yavadikani. Amen. Nyaya ndiri kuda kutaura nayo pamusoro wanhasi, regai tingoi pamusoro kuti tibatirei twukava tuduku, kana kungoti tongoiti twukava tuduku, zvinoita kuti ibatike. Tikatarisa munyori painyora bhuku iri, vazhinji vanoriziva, vanoriti ibhuku rerudo, nekuti painyorwa inenge tsamba yerudo. Asi tsamba yakanga ichinyorwa apa, tikaidzamisisa tichaona kuti itsamba yainyorerana kana kuti inhaurirano iri pakati pemurume nemukadzi, kana kuti mukomana nemusikana wake. Asi now tikada kuitora kuti tinzwisise nerevelation inobva kuna Mwari, tichaona kuti mukomana akanga achitaura ndiye Jesu Kristu, musikana akanga achitaurwa naye ndiye chechi, zvichireva iyesu tiri pano. Amen. Saka Kristu ndo mukomana wedu, kana kuti ndo murume wedu isi tiri pano. Isu sechechi tiri mudzimai waKristu, nekuti shoko rinoti chechi iyi Kristu wakaitenga ega neropa pamuchinjikwa. Kana dei Kristu vakanga vasina kufa pamuchinjikwa, kungadei kusina chechi ino yatakaunganira. Saka chechi iyi haina kubva nemunhu vadikani, haiziye kumba kwangu, haiziye kumba kwenyu, but ine munhu akaitenga nomwe mutengo wekuti izvezvi nhasi tikada kuti pawanikwa anoitenga nemutengo uyo anogona kushaya. But Kristu vakaita sacrifice, vakavagwayana risina charingapomerwa, risina ruvaro, vakabayirwa kuti chechi ivepo. Amen. Saka now ndataura izvi kuti tinzwisise kuri kubva nyaya yangu, pandiri kuti murume ndiKristu, mudzimai ndiye chechi, ndiye isusu. Amen. Saka now pataugwa nyaya number 1, panzi pane murume, poita mukadzi wake, pobva paita munda wemuzambiringa, pobva paita makava, pozoita twukava tuduku. Amen. Saka now uchaona kuti tati isusu muridzi wemunda wemuzambiringa ndivo Jesu, ndivo vatati ndivo husband. Muzambiringa wacho tisu vadikani, isu sechechi tisu muzambiringa wacho. Then makava ndo zvakaipa, kana kuti ndo zvitema, regai titi ndiye Satani. But pazoita nyaya twukava tuduku, regai titore muexample itise kuvanhu. Tinonzwisisa kuti munhu mukuru nemwana mudiki kufunga kwavo kwakasiyana. Mwana mudiki akaona zai haagoni kuona future pazai, asi munhu mukuru akaona zai anogona kuona future pazai. Mwana mudiki achiona zai anoona sechinhu chisina basa. But munhu mukuru ane 5 senses dzinoshanda, akaona zai anotoona kuti panogona kubuda huku zhinji pazai rimwe chete iro, zvichireva kuti pamunhu mukuru zai rine future. Amen. But pavana vadiki zai chinhu chisina basa, mwana mukangosiya crate iri apa anogona kungotambisa. Saka now munda wemizambiringa tisu, basa ratakaunzirwa pano panyika, kana kuti ratakatengerwa naKristu, nderekuti tibereke zvibereko. Inova imwe subject yatichazobata kana Mwari vatitendera, kuti tione zvibereko zvakambofanira muKristu ndezvipi. But now toda kuti tingoiti basa redu nderekubereka zvibereko, isu sechechi yakatengwa naKristu. But pobva paita makava vanova vakaipa. Makava ndo vatumwa vekingdom of darkness. Makava ndo ngirozi dzowakaipa nemachinda aSatani. Amen. Now makava zvaanoita zvatambotaura kuti kufunga kwemunhu mukuru nekwemwana zvakasiyana. Makava akaona muzambiringa uchibereka, anosvika soodongorera, ona kuti aiwa achigere kuibva, achiri maruva anombodzokera.
Zvakangofanana nemakudo. Isu kwedu kwatinobva kuna makudo ka. Gudo rikapinda mumunda chibage chichimera harina basa nacho. Gudo rikapinda mumunda chibage chichitumbuka harina basa nacho. But ngaripinde mumunda chibage chakuita vana. Ipapo ndo pamunoona shavi racho zvechokwadi kuti gudo harina kumira zvakanaka. Saka makava anoita zvimwe chete zvinoita gudo. Anotopota achienda kunotarira kumunda wemizambiringa kuona kuti kwava nevana here. Anopota achienda kunotarira kuti aibva here. Kana mazambiringa aibva ndo pamunoona makava akupinda mumunda kunodya mazambiringa. Amen. Asi kana mazambiringa achigere kuibva makava hamumaoni ikoko. Why? Because makava anotofunga sezvinoita vanhu. Makava anotokalkuleta kuona kuti chero ndikaenda ndichitambisa nguva hapana chandiri kufambira. Nekuti hakuna chiriko. Ndosaka tsumo imwe yakati kure kwegava ndokusina mutsupu. Nekuti kwarinoziva gava kuti harina charinowana hariende ikoko. But rinomirira time yekuti rinoziva kuti iche zvinezvi kwaane mabenefits. Ndo parinotanga kuenda ikoko. Amen. Saka now the reason why munyori ati tibatirei makava ndokubva ambofema, ndokubva azodzamisisa ndangariro dzake akati kwete makava tiri kuda kubatirwa panapa twukava twuduku. Why? Because twukava twuduku hatuna brain dzekuziva kuti mazambiringa achigere kuibva. Twukava twuduku tunoenda kunotamba mumunda wemuzambiringa. Kana mateerera paverengwa shokorati nekuti makava maduku anotadzira minda yemizambiringa. Hakuna kunzi anodya. Hanzi mazambiringa edu otunga maruva. Zvava kutunga maruva twukava twudiki tunoenda tuchinodzingirirana tuchitambira munda wemuzambiringa. Tuchizunza maruva. Sekunzwisisa kwedu vadikani. Pasina mimba hapana mwana. Pasina ruva hapana mwana. Kana pasina mazambiringa hapana, pasina maruva hapana mazambiringa. Saka twukava twuduku tunoinda kunozunza maruva tuchitamba. Kwatura hatuzivi kuti tuzodya mangwana hunge maruva aya abereka. But because ito tunenge tichitamba hato tichitsvikidza miswe. Tuchinakirwa nokutamba munda wemuzambiringa asi tuchizunza maruva. Ndosaka kwanzi anotadzira kwete kuti anodya. Amen. Saka tibatirei makava maduku nekuti anotadzira minda yemizambiringa. Anozunza maruva eminda yedu yemizambiringa. Tati muzambiringa tisu vadikana. Saka kana kuchinzi anotadzira kureva kuti twukava twuduku tunotadzira isu panguva yatenge takuda kutanga kuita maruva kuti tiite zvibereko muna Kristu. Panguva yatenge takuda kukura pamweya pane twukava twuduku tunouya sokuzozunza maruva. Tunotadzira minda yemizambiringa. Amen. Saka navo vadikana muchiona kuti takurudzirwa nemunyori kunzi makava makuru aya chirwosiya yakadaro. Nekuti pari zvino nyaya yatiri kuda kudzila nayo inyaya yemaruva. Hatisati taibva. Saka chinotadzira maruva twukava twuduku. Amen. Saka tati musoro wedu ndokuti twukava twuduku. Amen. Tati paipa kurizina kwacho kwakasiyana. Gava hombe rinotoziva kuti zvinondoenda kunodya. Zvinoti tiri kutamba. Amen. Saka toda kuti pama characters ataurwa nomuparidzi apa. Tati isusu muzambiringa tisu. Tikati murimi wemuzambiringa ndiJesu. Tikati makava ndo Satani nengirozi dzake. Koito twukava twuduku ndo tupi koutu vadikani. Amen. Patsvagurudzo yangu ndanzwisisa kuti twukava twuduku ndo tuma minor challenges. Ndo tuma minor problems. Ndo tumwe tuma habits. Tunhu twaunoona sekuti hachizi chitema asi chiri chitema. Hallelujah. Ndakereke kwedu vadikani yakanga ichifamba kana kuti yakavakwa on a solid foundation muna Jesu Kristu. Asi nekuti zvimwe zvezvunhu vadikani zvakuitika pane tumwe tuma habits twatinotendera kuti tupinde mukati mekereke kana tupinde mukati medzimba dzedu. Twekuti hatigoni kuona damage yacho now nekuti achiri maruva. Kana tukadamejwa ari maruva dzimwe nguva vadikani hatizvioni. Asi kana tukazodamejwa akunzi ava mazambiringa aibva ndo patinochema misodzi. Saka vadikani ndoda kuti tinzwisise kuti chinokosha kuchengetedza ruva kudarika kuchengetedza zvakaipa. Nekuti kana amakava mahombeka
akudya zvakaibva rinongoya rodya roguta rosiya. Zvino utu turi kutamba tunotamba dzimwe nguva tunosora musore wese tuchitamba chifunga kuti chero dai rari rekudya mudikani apedza here razunza yese. But turipo pakudisturba, turipo pakutadzira minda yemizambiringa yotunga maruva. Chii chinonzi twukava tudiki vadikani ndo tumakuwa itotuyacho. Tunhu taunoona sekuti hachina basa vadikani ndo twukava tuduku itotu. Ukajairira kuita munhu anonyepa. Makamboona imwe habiti inobata vanhu mukati mechechi kwete kunyika. Toda kutaura zvechechi. Takaungana pano pachechi ka. Saka tiri kutaura zvechechi. Nekuti vazhinji tinofungidzira kuti chitema kuregedza kuenda kuchechi kwete. Unogona kutonga uchienda kuchechi but pane twukava tudiki turi kukutevera twausingagoni kuona. Tokuti dzimwe nguva unotozoona kuti vakomana ndo paipa unoridza muridzi wakaisa ruoko mumwe kuti yaya ndapindana nayo ima 1. Nekuti hauna kuona nguva yese kuti ugone kudzinga ari kuzunza maruva. Nawo wakuzoona pava paya kuti vakomana dei ndakachengetedza maruva ndingadei ndakudya mazambiringa. Amen. Zvino shoko rati Kristu ndo murimi wemuzambiringa. Isu tisu muzambiringa. Kana tisina chibereko vadikani ngatidzokerei pamuonde. Jesu anoti achifamba isiri nguva yemaonde. But anoona muonde obva autsaukira because ane nzara. Just because muonde wakatadza kuita miracle. Jesu aichinya mvura ichiita wine. Jesu aiwanza zvingwa vanhu 4,000 and 5,000 vachidya vachisiya. But muonde wakatadza kusensa nguva kana kuti season yekuita miracle. Ndobva wakomandwa ukaoma ukanzi hapana munhu anofanira kuzodya pauri. Saka nesu vadikani semunda wemizambiringa kana tikashaiwa zvibereko panguva Jesu yaari kuda kudya mazambiringa, tichenjere kuti panogona kuzoshayikwa nemunhu unodya mazambiringa anobva patiri. Amen. Kana watoitirwa nyasha unenge wabereka mazambiringa ebundo. Zvino isusu hatisi kuda kuti tifambe nenzira iyoyo. Nekuti tari ngatibatei twukava tudiki turege kutadzira minda yemizambiringa. Kuti nenguva Kristu yaanouya tinge tiine zvibereko zvekuvapa. Varege kupfuura patiri nenzara vadikani. Ivo vachiziva kuti vakarima vakadiridzira muzambiringa. Muzambiringa yatiri kureva panapa haina kudiridzirwa nemvura. Yakadiridzirwa neropa. Amen. Saka munhu akadiridza muzambiringa neropa achikuda ziya, achirohwa achitukwa achitambudza. Imagine paanozouya owana muzambiringa uyo hauna chawakamuberekera chokuti adye. Wakafanana nemunhu wakatema magwenzi ndobva wanyatsorima munda wako ukaisa mufudze ukatenga fertilizer yako ise compound ukaisa top. Wotenga mbeu yakanaka yechibage unodyara chomerawo chisakurira zvakanaka nani. Yepanoipa kunoti chotumbuka ona anongoma masvimborume ega. Amen. Kubatikana kwaunoita uchiona masvimborume munda mako ndokubatikana kunoita Mwari vachiona vakatarira mavanga ari mumaoko avo voona kuti iwe hauna chibereko chawakaunza mukati meupenyu. Amen. Saka tati ngatibatei twukava tudiki vadikani. Tumwe twacho tunotanga sefani. Wakamboona kuti kana muri muchechi kana kutanga kamwe kanongoti vhangeri chiparidzwa kuti pinda paFacebook. Amen. Mazano kune tunozi tuma short video tuma reels twa Facebook. Kane ngakaiswa volume pasi kachingoita vhangeri igorohwa vadikani kusvika ichipera uri pamareels epaFacebook. Ndo twukava tudiki twacho tunoda kubatwa itoto. Amen. Imwe yachona futi inogona kukubata futi because Satani akangwara ka. Satani anoziva Bhaibheri riri kupinda isusu. Ndosaka maiona paiedza Jesu aitopotawo Bhaibheri achiti zvakanyogwa zvichinzi. Nekuti aizviziva Satani yakanga ari ngirozi vadikani. Satani ndiye akanga ari mukuru wepresident worship yekudenga. Saka hapana chemubhaibheri muchamunomutaurira Satani. Chese anoziva. Saka muchinzi vatendi ngative neshoko rinotibatsira kuidentifya twukava tuduku. Nekuti unoziva kuti zvinoitika ndinouya ndini ndosvika ndotanga kutaura nababa. Pandiri kutaura navo ndinotanga kuvataurira zvinhu zvinogona kuuraya mweya kwete wavasi woumwe munhu. Pandiri kutaura navo zvinhu zvinouraya mweya wababa.
ndatoshanda setwukava twuduku because ndauraya maruva anga achifanira kubuda. Saka be careful vadikani kuti nemiwo murege kuve twukava twuduku. Be careful kuti nemiwo murege kubatwa netwukava twuduku. Tamboti makuwa vadikani hakuna munhu pashona handinoziva kuti kune varoyi handiti. Amen. Ndo tisingatendegwi nemutemo kuti tinange tiningi muroyi, asi tinoziva kuti varoyi varichi varipo. But hapana munhu anozonzi ndakazotanga kuvenga vahunya bhozi ndakambovaroya, kwete. But chinoitika ndechekuti ndinotanga ndavavenga ndochizoramba kuvavenga kuya kuchimanifesta mandiri. Kukura kunoita bundu rekuvavenga baba ndokunoita kuti ndinotsvaga mushonga wekuroya baba. Amen. Amen. Saka tunotanga turi twukava twudiki twasingagoni zvoti unogona kungoti mafanisi, but pakunopedzisira unozoona kuti result inobuda uri kurima munda wamasvimborume chete. Amen. Amen. Saka hapana chinhu chinofanira kusekererwa chiri chitema vadikani. Paunotanga kunakirwa nekunyeya, ukaona uri munhu anoenjoya kunyeya, kuti kana zuva rikavira ndisina kumbonyeya hande ndichinzwa kuti hazvina kundiitira zvakanaka, vemazuva ano vanoti ndakaremekwa. Amen. Ukaona uri munhu anongoremerwa kuti haugoni kumbovidzawo zuva rimwe chete usina kunyeya, twukava twuduku turi kukubata. Mangwana uchatanga pakunyeya. Kunyeya uku kuchaunza godo. Because the more uchatanga kunyanya kuanalyze life yeumwe munhu, ndoko uchatanga kuona sekuti maybe yako life haisi kufamba zvakanaka. Kana kuti wakuona sekuti life yake ndo yafa ngeri yako maybe pakaitwa swap and top. But iri nyaya yekuti watadza kugutsikana, ukatadza kuidentify twukava twuduku. Amen. Amen. Twukava twuduku vadikani ndo tunoya paya pamunozoona vana baba vanopomba. Hakuna baba vakamboti ndakazochiva mai ava nekuti ndaive ndapomba navo. But chinotanga ndechekuti unenge wachiva wozoenda kunopomba. Watanga watendera twukava twuduku kuti tuve mauri. Ndobva zvazokonzeresa kuti mazambiringa ese ako ashayiwe zvibereko. Amen. Amen. Saka kuona mazambiringa ako ashayiwe zvibereko zvibvunze kuti handina here kutendera twukava twuduku. Amen. Amen. Ukajairira vadikani kuti paunotaura unombotanga kauchiti maybe zuva unongonyepawo mbichana so. But pakunopedzisira waumwe munhu a-professional munyaya dzekureva nhema. Why? Because wakatanga uchijaidza twukava twuduku. Kahabiti kacho kachikubata. Kana chirwere chichitanga vadikani, let's be honest, hakuna munhu akangotanga akatongoti B pambedha akatorwara. Munhu unototanga kuona ma-signs and symptoms. Kuti ndinenge ndiri kuda kubatwa neflu. Mwana uyu anenge ari kuda kubatwa nechikosoro. Muri kuona ma-signs and symptoms. Ndo pari pekuti mubereki akachenjera anotora mwana omhanya naye kuchipatara kana famasi omutsvagira mushonga. Asi kana ukatadza kuidentify twukava twudiki, ndo paunozoti pengeno mwana arwara akutonoadmitwa kuchipatara. Saka sesu maKristu vadikani, tiri chechi yaKristu, ngatirangarirei kuti tigone kuongorora tisati tasvika palevel rekunoadmitwa. Nekuti zuva rashe rinogona kungosvika sembavha, hapana anoriziva. Pataimba tichiti kuti kana tavingwa nerufu pano pasi, tirege kuzorambwa. Varume hama pane vamwe vanhu vacharambwa musi wacho. Vachida shungu dziripo dzekuti vapindewo mushe wokudenga. But Mwari voramba kuti imimi kwete, hamuna zvibereko zvamuinazvo. Amen. Amen. Ndosaka takati vadikani rimwe zuva patakamboparidza tichiti let us be disciples. Ngative vadzidzi vaJesu kwete kungove vatendi chete. Kana uri mudzidzi waJesu unogoverana vhangeri nekubatsira kudzingawo twukava twudiki mukati meminda yevamwe. Amen. Vadikani ngative chechi imwe chete, ngative hondo imwe chete, tichiyamurana nekudzingirana makava muminda yedu. Nekuti nhasi ukaona baba vari muproblem, wobva wati nekuti hazvisi zvangu, hauzivi mangwana. Ndambopa example yemakuduka. Gudo rikatanga kudya panext door, rinopinda futi panext door, rinenge richienda. Saka iwe ukaregera gudo because riri mumunda wapanext door, chiziva kuti mangwana kuseni rinomuka riri mako. Amen. Amen. Ukambojairira kurega pamwe pacho vadika vane imbofungai kuti
vachibhodhorobha vasangana nemi votanga kutaura nemi mobva manyatsonzwa kuti nyaya yababa vakwairi kuinda iyi hatichainzwisisi chitobvai matotaura ipapa kuti uku ndokukava kutukutuku kwacho. Amen. Ini kana ndiri munhu ane dzinodhonza ndinofanira kutendeuka kuziva kuti ndabatwa netukava tudukuduku. Handifaniri kukuvenga nokuti wandikudza chokwadi, instead ndinofanira kutofara kuti maita henyu mandiponesa. Amen. Ndadema marega makava iwayo arimo zvichireva kuti chii chaizoitika life yangu yese yaigona kuparara nekuda kwekuti ndashaya akadzingira makava. Saka chechi ngativei chechi inoyamurana, chechi ngativei chechi inodzingirana makava. Amen. Chechi ngativei chechi inoziva kumutsidzirana nekusimudzirana kana umwe wako adonha. Hapana chikamboipa vadikani kubata umwe adonha ruoko womumutsa womutaridza kumuchinjikwa. Nekuti tikatarira vana veIsraeri vachifamba, vane pavakatadzira Mwari akatumira nyoka, but hainzi anenge atarisa nyoka zvisinei nekuti pana akubata musoro wakakutaridza, but as long maziso ako aenda panyoka wairarama. Zvichireva kuti muchikristu hazvina basa vadikani kuti pana akutaridza kumuchinjikwa. Whether wataridzwa nomunhu kana kuti watarisa wega unorarama kana watarisa kumuchinjikwa. Saka paya takati simba rekuponeswa, the power of salvation, inotangira pakubhilivha kuti Mwari ndiye akatiberekera Jesu Kristu. Kristu akamuka kuvakafa kuti atisunungure. Amen. Saka ukaona vadikani watendera tukava tudukuduku, tunotanga nekubvisa that faith yekuti Mwari ndiye akatisunungura. Tunotanga nekubvisa that faith yekuti Kristu akatifira pamuchinjikwa. Saka manheru ano vadikani toda kuti patichanamata timbotaura kuti Mwari tibatireiwo tukava tudukuduku. Dzimba dzaparara nekuda kwetukava tudukuduku. Hakuna mazikava iye Satani personally hamboya kumba kwenyu achisvika achiti mai mimi handidi kuti imba inyimire. Satani hamboya kubasa kwenyu baba personally hamufi makamuona, anotuma kudukuduku. Because akauya iye kamunomuidentify kuti ndakuziva Satani, ndakuziva konimeni ndiwo wauya pana. But anotuma tudukuduku ndo tunouya kuzoparadza dzimba, ndo tunouya kuzoparadza chechi. Muchiona mazuva ano aya chechi haisisina kumira sechechi. Why? Because tukava tudukuduku turi kupinda nemuvatendi. Satani hambosvika ongosvika otobata kana mufundisi, kwete. Satani anototuma tudukuduku tosvika tobata Yesu. Kana cell group ikatadza kumira, zvinoreva kuti nechechi haigoni kumira. Kana imba yekumba kwenyu ikatadza kumira zvakanaka, nechechi inoaffectwa vadikani. Why? Because imba yekumba kwenyu ndo mudzi wechechi. Pamunongotadza kurovedzera mwana panzira dzekunamata, motoziva kuti in the next 20 years panenge pasisina chechi. Amen. Ndosaka tichigara tichigamuchira vana vechildren's ministry, nokuti tinoziva kuti in the next 15-20 years we need a church. But panofa generation yedu nekuti tese tichafa, tinogona kusara tisina chechi kana tikatadza kuona tukava tudukuduku. Amen. Saka kubva nhasi vadikani ngatidevelope kahabit kekuidentify nekubata tukava tudukuduku. Ngatibatwe tusungirirwo. Ndatikaturega tunotitadzira minda yedu yemizambiringa, tigoshayiwa zvibereko nekuuya kwaKristu. Amen. Saka toda tisvike patinosimuka vadikani, tisvike patinonamata. Pamusoro pakudenga Say